Tadzoka zvakare nzvimbo yeDotito kuMount Darwin eh, kwaZvipindu uku ka kuri kuitika zvese zvese. Ndingade kukuzivisai ndeokuya kwatezvara nemuroora. Tine imwe nhau zvakare yatisati taita mune ino nzvimbo yemwana akaitisa amai vake pamuviri. Aiwaka, hamuna kutadza kunzwa, ndizvozvo chaizvo chaizvo zvandiri kutaura. Baba vake vaive nevakadzi vaviri e, pavakadzi vaviri mainini iye anga ari mwana wamaiguru mainini vacho eh, vakazoitawo e, mwana nemwana uyu mvura hainganaye zvekumhanya e, kaziva iyi eh, anonzi chii chikandamira aiwa maposa eh, kazoi maposa aiwa totoisa maoko kashumba makadii aiwa tagamuchira zvanza salibonani mahlabezulu hayi namhla ke sisendaweni yedotito hayi ngapha amanzi kasani izulu alisani ngezinto ezenzakalayo lapha edotito hayi ke lapha kulom Kuthiwa khona kulomfana owamithisa umamakhe. Asazi nxa lizwisisile. Pakaipa. Kunzima. Ha kunzima shumba. Eh, eh, pachirongwa chedu chatauya nacho kazuva ranhasi hatisi kutaura hedu iya yatezvara nemuroora uyezve yemwana akamitisa amai vake kwete nhasi takuunzirai nhau yababa vane makore anosvika kuma 70 years ah, vakuda kuroora mwana ane 14 years vakatombogara vese ndokubva vahanzvadzi dzazoti aa ah, aa ah, ah, hakuna zvakadaro mudhara siya uh, mhwere yedu imbokura hayi ke kodwa namhla siliphathela yona leyo ke eyomntwana owamithisa umamakhe kumbe le eka laba abakade belala bonke hhayi namhla sibuye neyinye ha idothitho idothitho izenza izimanga dothitho will never disappoint so le manje sibuye layo namhla ngeyokuthi kulo kule ndoda ele 70 years efuna ukuthatha-ke ayifuni ukuthatha yathatha umntwana ole 20 ole 14 years 14 years under age yamenza umfazi Ndonhau yatinayo ka mhuri yeZimbabwe senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Makararwa nasekuru vangu ndiani vakakutsvakirai ambuya vangu kani ambuya vangu ambuya vangu kamusandidaro Ini ndoitwa Blessmore Zvipindu. E, nyaya yakaitika kuhanzvadzi yangu inini, hanzvadzi yangu aigara kwatete vachiti vari kuchengeta, vachiti vari kuchengeta. E, vachichengeta kudaro ndobva ndazoti inini ah, iko imimi mukuchengeta mwana, ndiri kunzwa kuti mwana uyu ari kutohwa nabamukuru. Zvikanzi aiwa kwete hazvisi. Ndobva ndanyarara, ndobva tagara chienda ndichiti ah, inini ndiri kudawo mwana ndigare naye uyu ndimbogarawo naye ndimbomuudzawo mutemo kwaabva uko handiziva zvikanzi aiwa siya ndigare mwana wehanzvadzi yangu ndikati ah ngaagare ah, ndobva agara ndobva agara zvinenge zvisina mazuva ndobva wauya kugadheni vachibva nokumunda atete vangu hanzvadzi yababa ah muzukuru ndauya ndine chigumbu ndati chigumbu chei atete zvikanzi ah unoona hanzvadzi yako iye ari kutohwa nabankuru ndikati nabankuru zvikanzi ee asi isikireti yandiri kukuudza iyi usawana waunoita sei waunozviudza ndobva ndati ah ho oraiti ndobva ndati ndega nechemoyo ndikati atete vakunditi sikireti murume wavo nehanzvadzi yangu hazvienderani kana ndakuzviudza ana baba ndobva ndaenda kozviudza ana mudhara kumhiri ana mudhara ndonyaya yandanzwa uko zvikanzi oraiti mira tichazoita sei tichazvifambira aiti ndobva ndauya kumba Ah, ndobva tagara manheru acho ndobva vauya kumba uko ana mudhara uko nemusikana uye uyu ah, mumwe musikana uko kanyoka akauya aripo aripo pamba apa takutaura nyaya yedu kutaura nyaya yedu ndofunga tichitaura nyaya yeye ndopakatanga kundichenamira kuti iwe une nharo siyana nazvo vana ava ndevedu isusu hautonge vana vababa vako iva ndikati kwete Tatenda haafanirwi kuroorwa naPrince. 70 chakuti years ne 18 years kana zvakanzi 1970 chakuti hazvienderani. Timutore hanzvadzi yangu yacho muchimubvunza kuti ari kuda here. Hanzvadzi yangu vati ini handisi kuda. Ah, ndobva wauya nditori nechiaudio chacho chandinacho mufoni umu chandaitovarekodha tichipopotedzana nenhau yemwana iyeye. Zvikanzi iwe buda mazviri mwana ndiwedu. Ah, ndobva tagara. Ndakati ini ndakuendesa kupolisi. Zvikanzi aiwa usaendese kupolisi siyana nenyaya asi dzako. Ndikati alright tigarei. Zvinenge zvisina mazuva ndopaakabva arorewa musikana uyo. Akaroorwa nani? Ndimukomana ari kwajambo. Zvichireva kuti akazotiza uku kwaaida kuendeswa. Eh, akatiza. Tatamuendesa tatamutora takugara naye pamba. Pane pandisiri kunzwisa. Tiri kuti musikana uyu zvakangobatwa chete kuti vari kudanana asi anga asina kuroorwa. Naivo. Eh. Vanga vatogara naye mazuva. Vakatomborara naye. Vakatomborara naye kuroora vanga vasina but nyaya yanga yakitika kuno kunana baba vanga kuti timupe chi mukadzi sezvo agara ari mukwasha ndopakati no hazvisiri izvo uyu mukwasha but tarisai age mukwasha wachitaura nepake zvikanzi eh, kuti ndikupei pfuma yenyu yamuri kudai kurara nemwana wenyu ndipei chi mukadzi wangu ndokuti ndikubhadharei ndikati kwete iwe mukwasha nyarara kuti mukadzi uyu asi mukadzi wako chengeta wako vakadzi vatatu vaunawo ava ndobva vabuda ndobva vaenda handazobviri ndazombotaura navo futi. Okay. Hanzvadzi dzako tonga vana baba vako vega niwe. Eh, nokuti ndaramba kuti hanzvadzi yangu iende kwaNyaroma. Makadii zvenyu mhuri yeZimbabwe. Inonzi Tapiwa Nzaya ndichigara Mazvipindu. Aini ndiri sairava mukomana abuda kubva panapo. Taingonzwawo zvedu zvitaurwa kasi haa zvinongoshungurudzawo mukurarama vadiki vari kukura shungurudza ikoko ndoti handina yakawanda hangu ndatenda yemuroora iyi natezvara hasho yaane nguva tinongoinzwa ichitaurwa kasi iwo chaiyo habude pachena kasi kutiwa nemwana varungotiza tizawo ndisahwira wangu tongoti ii mvura dai yangonayawo yataisa mvura kunaya chimina chemuno mazvipindu chanyanya mhosva tinoipa sabhuku sabhuku wacho haana kana musoro nazvo anongotsikirira Chirongwa chatanga tiinacho manzwa hanzvadzi ichitsanangura e taona kuti tiunze mwana wacho pakamera mutemo hautitenderi uyezve mwana uyu akatozotorwawo zvakare nemukomana e, waaiti ndiye waanodawo asi zvinorwadza ipapa kuroorwa uine 14 years even mukomana wake waakaroorana iye itori nyaya futi. Ah, shuwa indawo inosiririsa. Hey, lokhu kuyazwisa usizi. Lapha-ke silibone ubhuti womntwana ekhuluma-ke ukuthi hhayi yena wazama ukuma etshela abantu ukuthi hhayi elikwenzayo lokhu akukho right kodwa obamncane labo bamdala bathi hhayi-ke umntwana kahambe ayeyenda khona ngale ke okuyende ubabakazi wakhe kodwa hhayi indaba leyi iyesabisa umntwana wacina sebalekile wahamba ke wayehlala lo mfana wakhe yena ke okade ethandana laye. Muchirungu vanoti it never rains but it pours. Zvakaoma. Ah, e, kana zvadaro kawoti uku uri kubva kudhara uku uri kuenda kune mumwe iwe uchiine makore 14 ramangwana rako richikajeka here? Ah, pasisina. Asi nguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.